makadi. Hello, all right. Yebo, mozani. Eh? Mozani. Inini? Mirai babu man. Mozani. Handsome good. Handsome, every handsome. Musikana. Because we never said. Ane mune. Mune. I deny. Deny. Why me? I'm doing good afternoon too. Why was stay from you? Ne, what did that be? You put a number. I'm going to you. I'm thinking. Mirai man. It's okay, okay, you're thinking. Right, choma nemapepa kuti 1417 vaRoma inoti zokudla nezvekumwa ndezvedumbu nedumbu ndezvokudla nezvekumwa. Regedzai kuparadza basa raMwari pamusoro pezvokudla nezvekumwa. Unomwa unomwira Kristu, unorega unoregera Kristu pazasi yoti iwe ndiwe aniko unotonga hama yako pamusoro pezvaanodla kana zvaanomwa. Usatonge nokuti chatonga koga.